A scripture, 2 Kings chapter 7, 2 Kings chapter 7, from verse 5. 2 Kings chapter 7, from verse 5. At dusk they got up and went to the camp of the Amarians. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had caused the Amarians to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel hired the Hittites and Egyptian kings to attack us." So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. When the men who had leprosy reached the edge of the camp, entered one of the tents. They ate the guy gomere papa. There are times kuti the Lord is with you, although une leprosy. Remember, leprosy was a disease yekuti kuma standards kwa Israel tradition yao murawaiwa ukuti kana une leprosy you live outside the city or outside the camp. It was a picture of curse. So waidzingwa mumusha waigara kunze kwemusha. But these people, God is with them. Avana healing yatia manifesta pavari. Vari kufamba na Mwari unoporesa leprosy. But Bible rabuda pachelo that they were lepers. They had leprosy. And God caused movement yao kuti ma enemies vanzwe wese kunge parikuya a great army. Which shows that the people with leprosy were not aware that God was on their side. Kuti Mwari waidila ne enemy. Enemy ikatanga kutiza. They were not aware kuti kuna ari kutiza iwo varume 4 leprosy. Iwo havana kuziva kuti Mwari une zvaakonzera. Mwari ari kurutivi rwedu. Kune mhandu dziri kutotiza nekufamba kwatiri kuita. Nyangwe tine leprosy, but God is on our side. I've come to realize kuti mu life dzimwe nguva nekuda kwema problems, ma challenges atinenge tiinawo, wakaipa unoda kuzevezera matiri kuti akudze kuti God is not on your side. Because dai ari kurutivi rwako Mwari usina dambudziko iri. Dai Mwari ari kurutivi rwako maybe usina kudivorce. Dai Mwari ari kurutivi rwako dai usina kudzingwa basa. Dai Mwari ari kurutivi rwako dai usiri kurwara. Dai Mwari ari kurutivi rwako. There are a lot of statements dzinotaurwa nevanhu vachijaja vamwe vanhu nekuda kwema situations avanosangana nawo. Woita sekunga una mate Mwari kunga usi serious kunge Mwari avakude kana kuti avasi kuside kwako. But I've realized on this scripture kuti Mwari uri kukonzera kuti ma enemies anzwe a great sound yevanhu vari kufamba vari 4 vane leprosy. God was on their side, yet they were lepers. So pane nguva yekuti dambudziko rinokupa mamwe mafungiro ekuti ndofunga Mwari havasi kundinzwa, pandiri kunamata Mwari havasi kundinzwa, Mwari havandide, Mwari vandirejecta, havachandifarira nekuda kwekuti kana Mwari vaneni sei dambudziko richindiwira, kana Mwari vaneni indavatendera zvinhu zvive pandiri. These people vanga vane leprosy. Zviri pachena kuti vaifamba zvishoma. Number 1, they were sick. Vane leprosy varwere. Number 2, they were hungry. They had no energy. So their movement was slow because of these 2 challenges. Yet a slow movement yao yakashandiswa na Mwari. So that time yavanosvika pa camp yeva Syrians, vanosvika pasisina munhu yesaenda, which means slow movement yao was also a blessing. Nekuda kwekuti dai vanga vaine energy vachifambisa vaigona kusvika vaSiria vachirimo mukembi vakarwa nevaSiria. So Mwari ari kubvisa kuti varegere kusangana nevaSiria, varegere kurwa nevaSiria, vasvike maSyrians abuda mukembi. So paitodiwa ma slow movers. So there are times ekuti zvawaida kuachiva iwe waida kuzviachiva in a certain period of time. But zvinoita sekunge zviri kunonoka, it's taking time. But I've come to assure you, apasi pese panononoka zvinhu, but not we are under attack of the devil, kana kuti kune spirit of delay. I know, I understand, kuti kune spirit of delay, but there is also a delay in our tactic, kuti ugone kusvikirana ne proper timing yezvinhu zvaMwari.
pane imwe delay yatinoti delay sevanhu, but iri programming yaMwari yekuti ugone kusvika right time pane a blessing yakamirira iwewe kana wasvika munguva iyoyo. So these people had leprosy. These people were hungry. So their movement yanga yakatorongwa naMwari kuti their movement vanosvikirana camp ya empty vagone kuluta nekutora zvinhu zvese zvinenge zvasiyiwa imo. Dai Mwari vatibatsira taregera kuora mwoyo zvichida nekutaura kwevanhu, zvichida nezvimwe zvatinofunga kuti why is it taking time. Ndaida kuachieve by period of time yakaita sezvizvi. And when you compare yourself with others, kuti ninga akati zvinhu zvake zvakaita, ninga akatovaka imba yake yakapera, ninga akati zvinhu zvake zvikaita. God's time is the best. Shora kuti neimwe nguva munhu anononokerwa, but kana uri muna Mwari, Mwari unoita zvinhu nenguva yakafanira nezvikonzero dzimwe nguva zvaunotadza kuona nhasi. If the Syrian guys vakati even the guys vane leprosy dai vakaenda vachimhanya vaigona kusvika Assyrians asati abuda mukembi. Urwere hwavo neleprosy yavaiva nawo yakapinda paprogramming yekuti vagone kusvika paproper kana kuti right time. Nguva ine nyaya. But tibate mangwanani ano. These guys, the 4 lepers, they were not aware that God was on their side. Nekuti hapana chaigona kuva tangible chinobatika nekuti chavaigona kuona kuti Mwari anesu. Nekuti Bible rati pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians, God caused a sound. Sound iyi yakanzwiwa nemasoja eSyria ari mukembi, haina kunzwiwa ne the 4 lepers. So there are times when God is on your side, you cannot see it. Azvioneki. But nema results at the end you will tell. Kuti Mwari vanga vari rutivi rwangu. Nokuti hapana masoja paangatize vanhu vane leprosy. Hapana masoja pavanogona kungotiza a sound vasina kuverify kuti iri kubva papi chii. So pavakasvika mukembe yemaSyrian soldiers, vakasvika mune chikafu, vakasvika mune hembe, vakasvika mune zvese zvanga zvasiyiwa zviri intact zvirimo. Ndinofara kuti mwoyo akataura kuti this is the day of good news. This is the day of good news. This is the day of good news. 2 Kings chapter 7 verse 9. They said to each other, we are not doing the right thing. This is a day of good news. Une zvinhu zvaunoachieva muupenyu usina prayer yawaita. These guys did not pray. Vakangova nemind yekuti let us move. Regai tibve pano. If we stay here we die. Let us move to the camp of the Syrians and surrender. They did not pray. They just planned what zvavaida kuita. I don't know if there is somebody who can witness me here. Kuti kune zvinhu muupenyu zvakanaka zvinoitika zvawanga usingatarisiri kuti zvingaitika. Hauna kuita prayer about the thing. These guys did not pray. Vakangotanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians. Vakasvika the camp iri empty. God was on their side, but they were not aware. Vakatozongoona nema-results. Handiziva ndikutaura naye mangwanani. There are times ekuti kune zvinhu zvinoitika muupenyu hwako. Kunyika vanoti lucky. Rimwe izwi ravanoshandisa vanoti kungonyumwa. But one thing I know as a child of God, hakuna chinonzi lucky, hakuna chinonzi kunyumwa when you are a child of God. Zvese zvinenge zvaitika zvinenge zvakarongwa naMwari kuti zviitike muupenyu hwako. Kune mamwe ma-connections
out of the blues, you become friends with somebody who will later help you in life. Zvakangoitika. Yet the truth is, azvingoitiki. Zvina Mwari unozviita. Chese chakakunakira chakaitika muupenyu hwako kana chiri kuitika muupenyu hwako hachina kungoitika. Pane nguva yekuti when God is on your side, unogona kusaziziva. As these 4 lepers, God was on their side, but Mwari haana chaakaita nawo ma 4 lepers. Chaakaita ndechekuti akanokonzera noise. Akanokonzera noise kukemp yema-Syrian soldiers. The Syrian soldiers havana kuti ndi Mwari. Ma-Syrian soldiers vakati ndofunga mambo weIsrael aya the Hittites and the Egyptians to fight us. Ma-lepers vachisvika mukembi vakasvika zvinhu zvakanaka. Kune zvinhu zvinongoerekana zvangonaka muupenyu hwako. Whether waita prayer or not, but I've come to tell you, there are times when God is on your side, unenge uri unaware. Ndine zvandakasangana nazvo muupenyu. Zvandinogona kurealize after this message, that God was involved. Zvakandinakira. Ndo zvandaitoshirawo, ndo zvandaida. Handina kushandisa kurongeka, ma-connections kana kungwara. It just happened. Sezvinoitika mubhuku raRuth kuti aronga kuenda mumunda kundoshanda, it so happened kuti wakapinda wakaerekana ari mumunda maBoaz. I'll read Ruth chapter 2. Ruth chapter 2 verse 3. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in the field belonging to Boaz. Ruth haana kufamba aine zita kuminda. Wakangoenda kuti ndaakuenda kuminda kundoshanda chero kwandaenda chero kwandasvika. But it so happened kuti akangozozviona ari mumunda maBoaz. It turned out she found herself in the field of Boaz. Mune chekuita nemarriage yake, mune chekuita nedestiny yake mumunda imomo. Ndo maakaerekana apinda. Haana kufamba aine zita achitsvaka kuti ndikutsvagawo munda waBoaz. She was not aware neissue yaBoaz. She was not aware. Anga asingatombomuzivi. Paatobva kumba atotaura kuti ndiri kungoendawo muminda. I'll read Ruth chapter 2 verse 2. And Ruth the Moabitess said to Naomi, let me go to the fields, not to the field. Regai ndiende kuminda, kwete kumunda. But akaerekana ari mumunda maBoaz. But plan, at least let me go to the fields, kuminda, and pick up the leftover grain behind anyone, chero ani zvake, anyone in whose eyes I find favor. And it so happened that it turned out kuti angari mumunda maBoaz. David wachibata unoti, the footsteps of a righteous man are ordered by the Lord. But there is also this understanding. The grace of God can order your steps, even usiri righteous, because of his love. Kune zvinoitwa naMwari, kwete nekuti you are righteous unonamata wakatenda, but nekuda kwekuti Mwari vane hanya, vane rudo neupenyu hwako. Ruth haana kubuda pamba achiti ndikuenda kumunda kwaBoaz. Akati to one of the fields, but it turned out kuti anga ari mumunda maBoaz. So there are times yekuti zvinhu zviri kuitika nezvakaitika
zvakanaka zvawakasangana nazvo ukangotiwa amen kuti zvakafamba sei. Dzimwe nguva wakashandisa izwi rekunyika rekuti luck. There is no luck, there is grace and there is favor. There are times that God will be on your side and you will not be aware. So ndoda kuti tinamate mangwanani ano munamato wokutenda Mwari nezvichaitika, munamato wokutenda Mwari nezvakaitika. Unazvo zvakaitika muupenyu hwako zvausina kubvira wanamatira kana kutsvaka, but zvakakunakira ukangoerekana wamumunda. Waingotsvaga basa ukaendekana wapane rimwe basa raunongoona kuti pane nyasha dzakaitika. Wakaerekana wane imwe connection, wane imwe relationship isina kurongwa mukuchenjera nemukugona kwako. It just happened. It turned out kuti anga ari mumunda maBoaz. That's the grace of God. Father, we thank you. I speak blessing, protection and favor. Vana venyu pavanofamba Baba, ndakutaura kuti nyasha ngadzivatungamirire nokuti shoko renyu ndo mwenje kutsoka dzedu. Ngazviitike Mwari kuti ngavazvione vari munyasha, ngavazvione vari mumunda maBoaz, ngavazvione vari pabasa ravanoshuwira Baba. Tsoka dzavo Baba ngadzivhenekerwe nemi, ngavasangane nekumwe kuita kwenyu Mwari kunoshamisa zvisina kubvira zvapinda mupfungwa dzemunhu, mundangariro kana mumwoyo wake kana muimagination. We pray, Almighty God, nyasha dzenyu dzititungamirire mangwanani ano. Ngavasangane nezvakanaka muupenyu zvaitwa nemi, zvarongwa nemi nokuti makanaka Baba wangu, muzita neropa raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Bevelin Chiunda, good morning to you. Kwakadiko ku Joelbeck. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So happy to see you online. Mwarawakitire nyasha. Perpetua Mauto. Patience Morurami. Pomera Idube. God bless you. Mildred Chikwasha. God bless you. Trymore Kachiko. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nation Kosilati, God bless you. Juliet Matogo, may the favor of the Lord be upon your life. Koleta Nyamupinga, blessing Mungwari, God bless you. Tinashe Chingwena, Linda Mungo, Fortunate Choga, God bless you. Clara Kativu, God bless you. Natasha Weru, God bless you. Fumisaita Nyanyiwa Mejuri Mango, George Mangi, God bless you. Eva P. Munetsi, may the favor of the Lord be upon your life. Sergio Ernesto, Komsta, obrigado. Thank you so much for tuning in. Cynthia Omali, Lucy Wasili Rutendo Benza, God bless you, God bless you, God bless you. Mariwaki Trenyasha, Mariwaki Rupafadze, Precious Mariga, God bless you. Mariwaki Trenyasha, Mariwaki Rupafadze, Muzita Rajesu Kristu weNazareta. You can join me, guys, tonight. You can join me tonight. And in a service, Nasman, so I'll be live on this page. So you can join me tonight. United Methodist, that's Damafos, in Damafos, Kurua. So join me around 7 o'clock tonight. I'll be ministering to Damafos United Methodist. God bless you. God bless you. God bless you. Samuel Moyana, Magadiko Mtape, Monotamba. Thank you so much. Clara Chiangwa, God bless you. Arthur Chokufuna, God bless you. God bless you. God bless you. So I'll be live 7 p.m. And also another reminder, I'll be in Durban on the 1 of September. 1st of September, 1 September, I'll be in Durban. 22 September, I'll be in Cape Town. So I will Durban this September, first week of September, 1 September, did all night to Durban. Then 22 September, I'll be in Cape Town. Cape Town negative Methodist again. Methodist, Cape Town, 22 September, and all night prayer inter-D 1 September ku Durban. And the guys in Pretoria and Johannesburg just after Durban all night. I'll be in Pretoria. Pretoria and Joburg, the place
I'll look again for the name of the place. But it's just a week after Tavak all night. Murai Karumazondo. I had a plan to come to Botswana, but but maybe next year I'll come to Botswana. My Zaranyika, God bless you. I haven't been to Botswana. And Botswana and Sandaway, but I'm planning maybe next year I'll come to Botswana. God bless you. Amazangu Marwagitire Nyasha. Lesima Runga, God bless you. Marwagitire Nyasha. Maichuanga, God bless you. Bye bye, guys. Join me later in the evening. Marwagitire Nyasha. God bless you.